Once again, thank you so much for joining us live here on Sly Media TV as we are broadcasting from the capital of Zimbabwe, which is Harare, and we are broadcasting from our broadcast center somewhere in the avenues. We are along the 8th Avenue and Corner Livingstone. This is where we are broadcasting from. We want to thank you so much for continuing to subscribe to our YouTube channel, and also to follow our Facebook page and also our TikTok. Continue to like. We know we have so many numbers more than what is being written on all our social media platforms. Yes, let me continue with this program. Today we are blessed to have a man of God in the studio. He is a prophet. He is also a musician. He is a leader of a church which is called Far Reaching Vision Ministries. He is a family man who is also married to one wife. He is a charismatic street evangelist who mixes the word of God with so much humor, keeping his audience engaged wherever he stands to deliver the word of God to the needy people. He is none other than Prophet Inz M. Welcome to the program. Thank you so much, sir. I must say I'm so happy to meet you finally in person. I've always been seeing you on so many videos that go viral. I'm so blessed to be invited, sir. Thank you. I'm quite thankful for the invitation. Thank you so much. Thank you. Yes. Viewers, welcome to the program, which is called Practical Religious Conversations. My name is Silvester Tafumane Simbi Yebasa. Before we talk to the prophet, we want to, before we start our conversation, we also want to start by listening to a clip which he was on Capitol talking to Tinashe Chukuse and Partisan Sbanda, where he is a regular there every day. And if you also want to be part of this program, Practical Religious Conversation, please make sure that you get in touch with me on the number that is appearing on your screen. In the meantime, a short break as we listen to Prophet Inz M. Zichinetsa kudaro dai Mwari akangoita kuti zvinhu zvese zvive easy, dai munhu wese akasumuka, but zvinonetsera kuti zviscreene vanhu vamwe vasumuke vamwe asare vakangodaro. Unozara kuti uchienda kubasa, chinoita kuendesa kubasa unotopurana pabhengi uchiona mari ichitorwa mubhengi million, uchiona kuti inenge mita iyi chibhengi chiri kutora mari icho inenge mita, but unotarira gadhi wacho ona kuti ari serious, wotarira kuti wacho ona muromo wacho wakapurisa, ona kuti panofa munhu apa beta ndiende kubasa. Unotoona kuti mari iri kutorwa but rekedza ndiende kubasa. Saka vanoisa zvinonetsa pane value pacho, pese pane value panoita zvinhu zvinonetsa. Value inouya kumunhu agona kuwina pane zvinonetsa. Wambona kuti unoenda kuno, wambona munhu achitsana rude, ndinokuti rude kwandinobva, kana kuti munyeve unochana kudai pano una chikwari chiti kwapa chichidai uchinyatsoona nyama iyo. But Mwari akati vanoda nyama munofana kuva neskiri rokutora nyama. Chinoita kuti undotana nyeve uchiona chikwari chichienda, nyama uchiida, inyaya yeskiri. Wakuenda kunyeve isingabhururuke unoziva kuti haina kwenoenda. Wakungotora nyeve. Saka unoona kuti muupenyu sometimes unonotora zvinhu zvisingakodzere because you don't have a skill to acquire things. Muupenyu zvinhu zvese zviripo but have a skill. Pamwe pacho uri kungoleka kwa brave kumuvha kuti uende kuzvinhu kwazvinowanikwa. Unozara kune opportunities muupenyu asingauye nekuti uri qualified, anouya nekuti you are available. Let me repeat this. Mubible mune mumwe murume anonzi Samuel. Samuel atumwa naMwari unoenda unozodza mambo kumba kwaJese. Asvika anowana mwana aivana kuzodzwa ainzi David asipo. Angaenda kupi? Anga ari kumakwai. Zvikanzi ndovesere vana vako, zvikanzi pane wani kasipo. Urikona romborofita haatozivi namba yevana, ari kutovhunza kuti ndovesere, zvikanzi pane kasipo. David ndobva anotorwa achisvika pamba. Bhaibheri inoti achingosvika Mwari ndobva akataura nomuprofita zvikanzi ndiye muzodze, kureva kuti kana David asipo muprofita haazive nyaya dzaDavid, but David akauya panzvimbo nyaya dzake dzakundongeka. Saka kune zvinhu zvinoitika nekuti wavapo panzvimbo, you have become available. Saka tine vanhu kuti you are far away from your miracle. Mambona madoza aya anovhurika kuti uchiuya so rinovhurika rega. Dori yari hana basa nekuti une degree here,
une form 4 here kana une grade 7 rine basa nekuti available moment unosvika watarirana nawo rinozvinzwa pane wauya robva ravhurika. So kune madoors muupenyu anovhurika because you are available. Ukatarira vanhu chaivo vari kusumuka muupenyu, they don't really deserve. Vanodeserva vacho, they are too technical and too bookish. You are not involved. Hausi kuenda panzvimbo pari kuwanikwa zvinhu zvauri kuda. Saka hazvirevi kuti munyama unawo tsoro yako iri kurasika paskiri, hauna skiri reupenyu. Vazhinji makanditeerera munyama chaiwo chaiwo hautomborina. Unongori nepride yongoti haini ndakadzidza ndakadai. Even wakadzidza chiva newisdom dzokuti zvinoitwa sei. Tinotenda zvikuru kwazvo. Ndo Prophet Inz Rashe Matema tisati tapinda muaudio yatanzwa kuti vatsanangurira kuti zviri kufamba sei. Regai Inz Rashe izda riri pachitupa here andotokwanisa kutowana paiko keshi zvakamira sei? Izda rebasa here sekuti japraise atiza kuti mukudze imi zvenyu zvakamira sei? Okay, ndo zita randakapiwa navabereki Inz Rashe. Vabereki vangu vanga vachiziva Mwari, vanoziva Mwari, mama ndo vasara, baba vakatisiya zvavo. So there is myself Inz Rashe, anonditevera anonzi Rashe, anomutevera anonzi Komborerai, kana kuti Panashe, anomutevera anonzi Nguva Yashe, anomutevera anonzi Mbiri Yashe. Oh, yeah. Ini ndakatarisa basa renyu ka. Ndakangofunga kuti I stage name ramakangozvipawo so asi. Okay. That's musikona here kuti zvinojela neministry yenyu street evangelism nezvimwe zvamunoita. Yeah, it's quite prophetic. It's quite prophetic. Yeah, unotoona kuti kufemerwa. Mwari vanenge because I also happened to be a musician. So when I was growing up, I realized that I was using my voice to sing for the Lord. So at the time, before I knew that I was going to be a preacher of the gospel, it was in line with the name, you know, what I was doing, the singing, Inz Rashe, so the voice of the Lord. So it was quite in line. Zvikurevera kuti zvinechiremera kupa munhu zita rakakodzera. Zvinechiremera. Yeah. Zvinhu zvese zvatinoita tichiitira Mwari zvinofana kuva nechiprofita. Chinhu chinonzi chiprofita izwi rinoenda mberi, rinonogadzira zvichazova munhu before that person comes. Ndofunga makamboona kuti kune nzvimbo dzokuti uchipinda unodirwa yati inoavoida covid inonzi chimushonga yoyo sanitizer. So zvavanoita vane kasystem kamwe kanongori scientific kuti uchisvika vanotozvinzwa kuti pane munhu auya kanogara kakakugarira kumberi. Yes. So when you release the prophetic waendesa izwi rakagarira munhu muma areas aifanira kuti zvinhu zvake zvirambe rakamumirira. So the word of the Lord is living. It's a living organism. Saka paunotaura izwi rokuti munhu yaachava zvakati rinomumirira in the future in places dzaifana kumurwisa kuti zvisaita. So it's very, very important. If you look in the Bible, you realize kuti Jesu asati auya akaprofitwa even nenzvimbo yaifana kuzozvarwa. Unonzwa Mika chapter 5 verse 2 anoti we Bethlehem Judah usimudiki kwazvo kuvabati vaJudha. Jesu paanouya anonozvarwa ikoko exactly kwakaprofitwa na Mika. So life yake yese including pakafamba pamusoro pemvura mapisarema 89 verse number 9 inoti munomisa gungwa. Kureva kuti before he came to stop the storms, there was a word that was waiting for him. So everything in life there has to be a prophetic word. Rinokumirira pamberi before things happen. Kureva kuti atifanira kungopa mana mazita nokuti Ronaldo anotambira Real Madrid ndarikanda pamwana wangu. It depends now with the inspiration. If you are inspired kuti mwana wangu ave a footballer and you have the grace zekuti izwira wataura kuti ndoda kuti zvive sezvozvo zvinogona kuva saizvozvo. But kuna mazwi anonzi ma vain words. Mukaverenga kubhuku ya Hebrews chapter number 1 verse 3 inoti Jesus upholds all things by his word of power. So kune rinonzi word of power kwaya rinonzi vain word. Word of power ndero kuti mukapfuura nokustate house uko munoona kuti 6 dzikachaya hapachapfuuriki havagari vachidedzera paredio vakazvitaura ka1 because they've got power to enforce the word. But pane pamwe unoona munhu achinyora paka munda kake kuti apapfuurwe hapana nzira, but unoona vanhu vachigadzira nzira nepaside because it's a vain word. It's a word that is not backed by power. Kana kuti zvikarambateedza zvimwe
ugara watotaura failure watogara waprofita zvinogona kuramba. aiwa kungokurukura zvedu tiri muchirongwa chatiri kutinzwe zvakawanda maringe nebasa ramunobata, basa raMwari. Chirongwa chinonzi Practical Religious Conversations. Tanzwa clip yamakaita pamina ningirigini muna chikosi pamwe chete nashumba. Muri kuti kuna vanhu vari kupesana nemiracle kana maopportunities avo nokuti havasi kuwanikwa vari panzvimbo. Mungade ku-expand on that? Okay. Munhu zvaari ane the physical being, then the spiritual being. The anointing painouya iri ku-address the spiritual side of things. The physical being anocontrolewa nama-physical laws. Zekuti physics dziyedze, zvinana physics, zvinana biology, zvinanani. Zvekuti uri munhu ukafema guruva unotokosora. Ukakwira mudenga umuchida kujamba unodzoka pasi because of the force of gravity, and it's applicable to a believer and an unbeliever. So being a believer doesn't mean to say you don't have to master the principles that govern this world. Kuroti uri mutendi but unofanira kunzwisisa futi zvinhu zvinogavhena upenyu huno. So kazhinji takaparidza vhangeri ndobva taspiritualize everything, even the things that are technical, that are physical, that we need also to master. Pakanzi pari kudiwa medical doctor, pari kudiwa munhu akadzidza medicine, hapasi kudiwa munhu abva kugomo kuprayer. Although you have been prayed for, you would still need a skill in the natural. So it's a big misconception because vhangeri maparidzirwa rakaitwa, although it was good because rakabvunza vanhu kuna Mwari, but you find kuti rakaita sekuudza vanhu kuti this world haina basa, we must focus on going to heaven. Going to heaven. Saka you will have manje yochizere because vhangeri rangu rechingoti tendeuka kuguma kwatswedera. Tendeuka kuguma kwatswedera, Jesu ari kuuya yes. Soon and very soon. Yes. Tobva tamhanya tichitofungudza kuti atopa pakona pana avenue. Yes. Yes. Tonogarira kuenda kudenga. All right. I always say namata kunge Jesu ari kudzoka nhasi. All right. Kana wakutsvaka mari, tsvaka mari kunge adzoke. That combination. Do the best for your spirit and do the best for the physical being here on earth. Now, the reason why if you go to the book of Ephesians chapter number 4 verse 11, he gave some apostles. That's a ministry, the apostleship. Yes. Then some prophets. This is in the New Testament. Yes. It's actually addressing those people who say, New Testament, I'm not prophet. Some teachers. Some evangelists. Yes. Right? Muvangeri, they are not tenteuka. Ushe wa Mwari waswedera. Some teachers. Now a teacher manje muna atendeuka abva kunyika agara mbench. Asataenda kakudenga. That person is got a life, is got a marriage. That must be addressed, and the gospel must be relevant to his issues, be it his health, be it his marital life, be it his financial life. Everything the gospel deals with that, and there are principles that control that. So mukarambama umuti tendeuka, you are giving the impression yekuti munhu agona kutendeuka. Nekuti kana ambo tendeuka akauya kureva kuti atendeuka. Saka apedza kutendeuka now, he now needs to be fed with the kingdom message yekuti watendeuka unorarama sei mukingdom yaMwari wapinda before you go to heaven. Because there are two kingdoms, and that's a misconception again. Kune the kingdom of God. Kingdom of God unotoipinda mukutendeuka, panotendeuka unopinda mukingdom of God. But going to heaven now is now the kingdom of heaven. These are two different kingdoms. So people misconstrue the kingdom of heaven for the kingdom of God. In the kingdom of God, you are taught principles of how to survive in this world in the kingdom of God. But in the kingdom of heaven now, wakupinda nemabasa ako anokutevera. Revelation chapter number 14 verse number 13. Mabasa ako anokutevera. So here in this world, zvinhu zvinoita kuti upenyu hufambe mu kingdom of God uri mu world, kune ma principles allowed to teach you. Yes sir. Tiri kupfuurira mberi. Ma principles andoda kuti nditichwe mazhinji acho tiri kuashaya nekuda kwekuti nyaya iripo ndeyekuti ini ndakamirira kuenda kudenga. Yes. Ndosaka muchiona kuti munhu haade kuenda kunodzidza kunoita accountant. Okay. Nekuti ari kuona kuti nguva inopera achidzidza nekuti Jesu ari kugona kuuya asati apedza kuva accountant. Asi ada kuita mabhuku echechi. Kana kuti pakazouya futi accountant
apinda akatendoka nezuro abva apuwa chigaro chekuve secretary muchechi wekuti apoti achiona kuti mari iri kufambiswa nemazvo here munhu iye anotsamwa nekuda kwokuti iye akanga ari muchechi kwenguva yakareba chigaro cho yachopuwa akauya zvino pozobuda nyaya yekuti anopa vafundisi mari saka apuwa but apinzirwa basa nekuda kwokuti ndiye accountant asitoda kuparidza asi uyo agara muchechi kwenguva yakareba haana kuwana nguva yekuenda kuchikoro you know what? Achimirira kuenda kudenga. Let me just tell you something about how God created this world. When God created the world, He gave us principles that govern the world. And those principles are applicable both for the non-believer and for the believer. And these principles are neither holy nor secular. They are just principles that govern. Like giving. Like giving. Giving actually is a spiritual principle, but yes, like giving. So you find kuti mun agona kuita. All right, let me just give you an example. Mun Nigerian akauya muZimbabwe. Ari mun Nigerian akatora chitambi anobvumirwa nomutemo kudrive muZimbabwe. Iye asiri muZimbabwe because aita zvinodiwa muZimbabwe. But muZimbabwe anova muridzi wenyika anototi chitupa chinoti Zimbabwe akaregedza kutora license akadrive anosungwa anaona kuti ko munokusunga inini muchisiya muNigerian but he's done what is required within the territory yarikurarama. So there are people they are not born again but they are living according to the principles that are godly and they get the results. And kwaita munhu wekuti is born again, spirit filled, but is not obedient to the principles that will change his life. So prayer, and some of these things they don't require prayer. They require following the principles as they are stipulated. Okay. Saka munhu akasaziva izvozvo ndo pamunoona kuti tinoita vanhu vekuti vanenge vachiwanza ntimi adzina kushata ntimi. I also speak in tongues. But you find kuti be relevant. There's a story that is always told. I don't know how far that story is. They say at one time the Rome was burning. While Rome was burning, the bishops were busy discussing what happens to a housefly if it falls into holy water. Okay. Does the housefly become holy or the holy water becomes contaminated? Okay. Rome is burning, but they are discussing the fate of a housefly. That is called contextual irrelevance. Situation. So God is relevant to everyday life. So gospel arifana kufocus pakuyenda. Let me just show you something. If you go to the book of Romans chapter number 10, verse number 13, Munyori anova Paulo anoenda kundokota book ya Joel chapter number 2, verse number 32. Inoti ani nani anotenda anodedza zita rashe achaponeswa. Iyo verse iyoyo aisikura kuti ani nani anodedza zita rashe achaenda kudenga. Yet achaponeswa. Makazoverenga Matthew chapter number 7 verse number 21. Jesu anoti havasi vese vanodedza zita rangu vachapinda mushe waMwari. Saka mukatozvitarira, there's what I call the scripture equilibrium point. Kubalansa magwaro. Magwaro yanenge ari kukakavadzana. Imwe iri kuti ani nani anodedza zita anoporeswa. Imwe yebva yati havasi vese vanodedza not everyone who calls upon my name shall enter the kingdom of heaven. The kingdom of heaven. But yacha ani nani anodedza zita rashe achaponeswa. Iri kutaura kuponeswa by getting into the kingdom of God. Wabva kunyika pane madoors maviri. Doro kutanga unobva munyika wobva wapinda mukingdom yaMwari. Pari kupinda mukingdom yaMwari, you are now born again. Waponeswa from the world. But there is a life that you live now within the kingdom. Yekuti ukatadza manje une exit door. When you get out of the exit door, wakuenda mukingdom of heaven. Ndo muri kuzi kuna vanhu vakapinda mukingdom of God ndobva vafoira varimo. That are not going to enter the kingdom of heaven. Let me just give you an example. Kana uchibva muZimbabwe uchienda kuUK, vana vanabasa nokuti une bhegeri kana une chisecho kana une chii. I'm happy kuti munogara muchienda ikoko. Vanhu vanongoti unokotaura kuti ndakuenda kuUK, unonzwa vanhu vachiti wow famba zvakanaka. They don't care about what you have. You are entering a kingdom. So nothing is required of you, just enter the kingdom.
the kingdom, the United Kingdom. Then upon your return from the United Kingdom, coming back now, people now look at what you have. Right. Uchienda wangosina chinu, we don't care. So ndo panoshanda grace. Entering, you enter by grace. But then wakudzoka, you are coming back to heaven. What are you carrying? Results. Revelations 14:13. So kupatsanura zvinhu zviviri ndio kuri kunetsa. That's why muchiona kuti munhu anoparizirwa like pari kunzi flesh ina basa. But ushaona kuti Bible really clear kuti namba vanga ake takaporeswa by his stripes we healed, not saved. Okay. Healing happens in the body. So before you go to heaven, God is concerned about the body. Very much concerned. Very much concerned. Saka ndakanzwa mumwe achiti aiwa kuna zvakadaro chichi. Matthew chapter number 8 verse 16 inoti Jesu pakatanga kuporesa vanorwara. Achiporesa vanorwara kwaiva kuzadzisa chiprofita chaIsaiah, Isaiah 53 inoti namawaka ake takaporeswa. Jesu haana aitoporesa vanhu vanorwara. Bible robva rati kwaito kuzadziswa kuchiprofita. Saka chiprofita chakazadziswa healing that happened in the body. So before you go to heaven, this world, God is concerned about what happens in your life. Saka, this is what I was trying to correct within the sermon. I hope I've answered you, sir. Tinodera kuti kunyange nevateereri ndabvunza ndakamirira vateereri kuti vaende vachinzwisisa, asi kana vasina kunzwisisa rambai muchitumira mibvunzo yenyu pama-comment sections apa tichiona kuti ndezvipi zvamusina kunzwisisa. Ndiri concerned nenyaya yemunhu anonzi mukristu. Yes, sir. Pane futi kumwe kutaura kwamakataura muchiti munhu anonzi mukristu ndoda kunazoziva kuti munhu akaita sei, nekuti ndakanzwa muchimushora imimi maprofeti makamushora munhu anonzi mukristu panguva iyo. Makataura mukati chidhakwa chinokecha uye chidhakwa ichocho chinoenda kunogocha kwana mere ikoko. Chidhakwa ichocho chinoenda kudhindindi kwamacheso kuri mazuva vanoti kujamba maspika. Chidhakwa ichocho andika makati chidhakwa futi chinobhadhara rendi pachinoroja. Anditika ndopa mafurira mberi zviri kumukati chidhakwa ichocho futi chinobhadharira vana ma-school fees. Mangwana acho ukatochibvunza kuti shamwari une mari yebhabharasi here, anogona kungatoriti nemari, asi ukaenda kumukristu haaende kwamacheso, haanwe doro, haagochi, haatenge dringi, haana kubhadhara rendi, haana kubhadhara school fees dzevana, akangomirira nyaya yekuenda kudenga. Munhu akaita sei munhu uyu anonzi mukristu ari kurarama mazuva ano atiri anaya? Okay. No, I was addressing a certain type of a person that is born again. Not every believer, actually. Okay. So I was addressing kuti kune mukristu, so probably that is the word that was supposed to be used. Kune mamwe makristu akadaro, kune mamwe vatendi vakristu vakadaro. Vekuti atenda muna kristu, but muna katopusa. Because you are not able, let me just take you to a book that was written, inanimate things. Rakanyorwa na George M. Briggs. George M. Briggs are not here. A living organism is one which has the capacity to acquire matter and incorporate it into itself for growth. Acquire matter and incorporate it into itself for growth. Without ndikatora muti tikawisa apa, tikaisa fertilizer kana tikaisa manure, tikaisa mvura, for us to know that it's living, it should be able to acquire what we have put, the water, the manure, kuti ipinde mairi kuti ikure. But if it cannot acquire that and incorporate it into itself, it's dead. Right. So you find that we have got people, there are opportunities around them, but they cannot make use of those opportunities. They are dead people living. Right. Muna ari kurarama but akatofa. Saka you find kuti kuchechi kuya saka mchizoona kuti kuchita sekunonzi vafundisi vadamari vandamari. Although we have some wayward ministers of the gospel, we, that cannot be denied. But the gospel itself requires funding. Mvura yekanzuro yatinomwa ndeya mahara. Kanzuro itengese mvura, because mvura inonaya. But the system inounza mvura kuti uinwe.
ndo yacho inobhadharwa vari kukubhadharisa system iri kuunza mvura iri costly. So makoresa aenda ndiri kubhadhara mvura kai aiwa mvura haibhadharwe because mvura is natural, but the system inounza mvura kunzi mapaipi tazoisa mishonga tazodini kuti isvike pauri. Ndo saka vachiti water reticulation kuti tizosvika havatonyore kuti water water reticulation kureva kuti system yaunza mvura ndeyatiri kukubhadharisa, although the water is free, but the system that has brought or refined the water is costly. So the gospel is for free. All right. It's totally for free. But you have got the cameras here. As I'm speaking, people are hearing. But there is a cost that is backing what I'm saying for it to be heard. Amen. Kureva kuti mutori cost maka-investor actually thousands. Ndikuona kuti very expensive cameras here. Kuti muzoti Prophet sit down, let's talk. Vanhu vobva vatanga kuchinzwa. So there is a cost behind. So if you don't teach people, you have a situation whereby unoita vanhu vanenge vari muchechi zvavo but vasinganzwisise kuti it's not just about kunamata, it's also about creating a system around us inoita kuti tigone kupackage gospel racho rigamuchirike. Kune vanhu vekuti ukangoenda kwaari wakapfeka mapatapata haakuteerere. So you need to be well packaged for you to be listened to. Mvura yatiri kunwa dai yauya iri muchinhu chine tsvina dai tisiri kunwa, but it's well packaged. It's the same thing with the gospel. There is a cost that backs the packaging of the gospel. Asi tirimo munhu iye uyu manje asiri kugona kurarama muraramiro unofanira kunge uchiitwa muchikristu. Munopa zvekare muenzaniso wekuti munhu paunokwira ndege uchienda kuUK ukapinda mundege imomo unopuwa chikafu wodya. Wapuwa chikafu ichocho wadya uri mundege imomo unogona kupuwa mune toilet iri mudenga imomo. Asi kune munhu makapa muenzaniso kune munhu anogona kusvika kuUK akapreswa neweti asi toilet irichi apuwa chikafu ichocho kuti adye. Tirikuenda tirikuramba tidzokera pakuti tiri kurasika papi sumakristu. Okay, it's both the Christian and anyway, let me use the word believer. What is the believer and the teacher of the believer? Here's the thing. Just anovunzwa muvunzo. I want you to get this, and this is very key. Just anovunzwa muvunzo. Book of Matthew chapter number 22, verse 36. Instead of Jesus giving one law, he gave two. Loba ati murayiro wokutanga mukuru ndeuri kunati tinoona chapter 6 verse number 5 inoti ida Mwari nesimba rako nokufunga kwako nemoyo wako wese. Oba asoti nemumwe wakafanana neuyu unowanikwa kuna Leviticus chapter 19 verse number 18 inoti ida wekwako sekuda kwaunozviita. Mirayiro iyi iri kuadresa zvinhu zviviri zvakasiyana. Mumwe uri kuadresa relationship yangu imimi neni. Ida wekwako wekwangu haisi ngirozi. Muna arorama panyika unotosangana naye hama dzangu vakidzani vangu nei. These are people, real human beings. So the law is addressing my relationship, which is, I call that the horizontal relationship. But then there is the vertical relationship. Ida Mwari wako nekufunga kwako kwese. So you need to be balanced. Your love for God and your love for fellow beings. Saka ukarasa one. That's why I'm showing out the whole Bible talks about Christ. It doesn't talk about anyone else. That's an error. The whole Bible talks about Christ and his church. The moment you talk about Christ, you are talking about the individual's relationship with Christ, and you are throwing away the relationship of an individual with another individual. Saka parikuita kuti tirasike ndepekuti ukama wangu nemi uri kuonekwa sokuti una basa. Kuti ndikagona kuva nemari yokuti ndichengete nherera zvinonzi hazvine basa reizvozvo izvo chinokosha kuva neukama naMwari. Yeti Mwari wacho zviriko izvozvo. Yes. Pfuura mberi. Ndine mubvunzo wandichazodzoka nawo ipapo. Oh, it's okay. It's okay. So yeti ukama wangu nemunhu is actually kuda kwangu Mwari kutori half. It's half the gospel. The other half deals with my relationship with the people. So if I don't understand that,
You have a situation yekuti mune munhu ari kuti ndoda Mwari, saka kuda kwake Mwari unotsanya, kuda kwake Mwari unoenda mugomo, kuda kwake Mwari unoerenga mascriptures. But haagoni kundoadressa kuti tine nherera apa, tine chirikadzi, ende nherera nechirikadzi asi kuda prayer, ari kuda kuenda kuchikoro. Vabereki vari kumusha vari kuda mbeu, avasoda prayer. Ndowanzotaura chiti ukanzwa vati mvura yanaya, they are not asking for your tongues. Varuda mbeu. So ukandobata side 1 ra Deuteronomy 6:5 inoti ida Mwari nesimba rako nokufunga kwako nomoyo wako, unondomhanya nenyaya yekungoti no, the gospel is just about Christ. It's about Christ and his church. Relationship yedu naMwari relationship yedu navanhu. Saka ndo patiri kurasika ipapo pekuti munhu anongoti inini it's my relationship. Une vana wavakaunza panyika vasina pokugara but vakuda kuenda kudenga. Une vana vanofana kuti vadzidze pazvikoro kwazvo. Une vana vanofana, so relevance yegospel. That's why mchiona kuti tinopesa tisingacha respect. There is a religion inonzi Islam. Rarely do you see them preaching vane crusade apo, but zvinhu zvavo ndezvokunzi vaita orphanage apo, vaita chikoro apo, vaita, and they win people through that because vari kuunza substance in the preaching of their kind of gospel. So that's why we're getting lost. As a believer who is the true message of the gospel of Christ, ndiwe munhu chaicha akabata message yezvokwadi, but unogona kundorasika pakufungidzira kuti message yezvokwadi ukama hwangu naMwari usine nechekuita nevanhu. Bhaibheri robva rataura kuti ungade sei Mwari wausina kuona uchitadza kuda hama yaunogarisana nayo munharaunda imwe chete. Ndiri ipapo isusu sei zvekare maKristu tiri isu tine wardrobe yakazara mbatya. Musikana webasa ari mumba mangu haana, ndine gogo dzandisatopfeke dzandakangotengera kana imwe occasion, asi musikana webasa anoenda kuofumuswesa ndine mapatapata. Baba vane masuti asakwani nekuti vaane mari, garden boy ari pa anokwana masuti yo haapuwe, asi isusu tinoti God bless you. All right. Tiri kugona kunamata here? No, hatisi kugona kunamata. Chirongwa chinonzi practical religious Christianity. Yes. There's pragmatism. Pragmatism is the practicality of principles in everyday life. If you know too much and you fail to take your knowledge into reality, that's an error. I always give an example. Do you know that China they don't have good English? They do have broken English. But look at how many products that they make. And look at our English, our kind of English. We are so educated as a nation. We are so educated. We've got degrees, we've got diplomas, we have polytechnics, we have got universities. Many of them. Yes, but the ability now to transform our knowledge into practical is the problem. So too much knowledge, that's why Bible teaches too much knowledge. I will look for you for that scripture. Too much knowledge that is not put into practice is problematic. It's as good as nothing. It's as good as nothing. Saka unoona kuva nechirungu chako ndakati ukaenda kumusikana wokumusha don't talk too much English kwaari kuti there's this circulative emotional movement of feelings within. Unozwa kuti taura shona ukamuti wewe rudo rwangu unotapira kunge nzimbe iri mugadheni. The recipient is able to anokurumidza kugraspa because you are being relevant. So the problem that we have now ndeyekuti tinowanza ndimi toba tatadza kundo transform ntimi into reality. Saka izvo zvoda kuti zvigadziriswe, and it's coming from the problem yekuti takaparizirwa grace tichinzi grace is Jesus doing and you did nothing. Now here's the thing. Jesus did so that you come into his kingdom. So grace ndezekuti unopinda mukingdom yake usina chawabvunzwa. No examination kuti upinde mukingdom of God, not of heaven. In the kingdom of God you enter by grace. Akuna verse in Bible inoti heaven is by grace. Akuna. Jones one wakanda aitaura izvo kuti denga inyasha. Nyasha ndezekupinda mukingdom yaMwari.
I've given you the book of Romans chapter number 10 verse number 13. Nyasha unopinda mukingdom ya Mwari. Mukingdom ya Mwari ndo matiri kuti mu church. Unopinda by grace. Uya imese makaneta makaremerwa lichakuzorodzai. Anokuzorodzai in the gospel. But unoona kuti wapinda mukingdom of God. Woregedza kuita zvinotarisirwa mukingdom wapinda. That's why achiti vachauya kwandiri vachiti isheta idzinga mademoni muzita renyu. Ndichati zokerai kwamakaitira mabasa enyu. I don't know if you have a Bible there. Not in this one. Okay. The book of Matthew chapter, the book of Matthew chapter number 25. The book of Matthew chapter number 25 verse number 40. I just want you to read the book of Matthew chapter number 25 verse number 40. Yeah, that's good. Vatiri tiri muchirongwa kana muchangoti bata chirongwa chinonzi cho practical religious Christian conversations matiri kuenda tichidzidza kuti tingararame sei nenzira inotenderwa nenzira inotunzira mufaro mukati meupenyu hwedu isingatiunze kugunun'una nekuti kune vazhinji vanogona kuzotaura kuti aiwa ini ndaibvisa zvegumi zvakawanda asi hazvina chazvakabatsira mukati meupenyu hwangu asi chechidweri kutondibira mari tiri kuedza kuti Prophet Inz rashe vatinavo munomo vatitsanangurire zvizhinji. Matindienda pana Matthew chapter number 25 verse number 40. Okay, Matthew 25 verse number 40. Yeah, it's okay. Matthew 25 verse number 40, it reads, the king will reply, truly I tell you, whatever you did for one... You can come back a little bit to verse number, make it verse number 36. 36. Yes, make it verse number 36. Right, 36. Matthew 25 verse 36, it reads, I needed clothes and you clothed me. I was sick and you looked after me. I was in prison and you came to visit me. 37. Yes. Then the 37, then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry or feed you or thirsty and give you something to drink? Pakutongwa kwa vanhu. Pakutongwa on the judgment day. Jesu oba ati makandiona ndine chekudya mukandipa chekudya. Mukandiona ndisina chekupfeka mukandipa chekupfeka. Vachabvunza vari kunzwarwa vacho kuti ndepapi patakakuonai zvikanzi mumwe wavadiki ava vamakaitira inini. So on the judgment day, the things that we do today, be it money, be it clothes, be it things that are physical, that are tangible, that we do for others, they shall zvichashandiswa pazuva rekutongwa. Zvichireva here kuti ari kunyima mbatya dzaanadzo. Yes. Mumba achitadza kupa musikana webasa kana mukomana webasa ari mumba make. Anonotongwa nenyaya iyoyo. Yes. And iri kuti makationa ndisina chekudya mukandipa chekudya. And then we have got preachers who say muri kuparidza vhangeri redumbu, but dumbu racho kairi riri kutongesa vanhu pa judgment day. Pari kunzi makatondinnyima zvekudya. And because of that, you are not going to enter into the kingdom of heaven, not of God. Kunyange ndakablesswa neupfumi hwakakura ndiri muchechi nchiti Mwari akandipa mabusiness. Yes. So ndopa munoona kuti we have too many scriptures. Asi tiri kuchaza kuno apply my scriptures, and these scriptures they are there in the Bible. We need to be generous. We need to give to the poor. We need to give to the needy. But at swita izvozvo tiri kumhanyira ma scripture, like I said, dzidzo zhinji inonetsa muviri. I'm remembering that's Ecclesiastes chapter number 1 verse number 18. You can go to it. Ecclesiastes chapter number 1 verse number 8. Tiri ipapo tichipfuurira mberi zviri kureva here kuti zvinotaurwa nebhaibheri kuti mazuva ekupedzisira rudo ruchatonhora. Ndo season yatiri here, kuti kana munhu achadza kupa munhu waari kugara naye chinhu chaasina basa nacho asi chakamunakira zvake chiri mumba imomo, haasi kutombochirasa chirimo, zvimwe zvakatorwa mupiro asi munhu aripo. Ichokwadi here kuti tiri musizini here iri kutaurwa nebhaibheri kuti nemazuva ekupedzisira rudo ruchatonhora.
tiri musizeni iyoyo baba and season iyoyo iri kukonzerwawo nekuti we are not standing to teach the truth. Ecclesiastes 1 verse 18. Ecclesiastes. Okay. Tiri musizeni kuti ndikasagona kudzidziswa zvandinofana kuti ndiite ndinogona kuudzwa kuti no, you have nothing to do, you have no responsibility, you have no task. Everything was done by Christ at Calvary. Verse 18. Zvese zvakaitwa naKristu paKalvari. But chakaitwa naKristu paKalvari chii? Jesus paid for our debt. Jesu akabhadhara chivi chedu. Sezvinotaura magwaro. Hebrews chapter number 10 verse number 12. Akabhadhara chivi chedu sezvinotaura magwaro. But you've got a responsibility now to wapinda mukingdom yaMwari. So basically what we are just teaching message kufamba nayo is the practicality of the gospel. Managing to take the gospel into practice. Kuti gospel rirege kuva chinhu chetongotaura ndimi tiri kuchechi, but vanhu votadza kuona kuti saka kunamata kwacho kobatsirei kana munhu achiita rombe rakadai ndimi ainadzo. Kunamata kwacho kobatsirei kana munhu achisiya hama dzake dzakadai ndimi ainadzo. Zvisina chekubata. The practicality of the gospel. Yes. Tinotenda. Rega ndidzokere kuna Ecclesiastes 1 verse 18. Yes. Inotaura kuti for in much wisdom is much grief. And he that increaseth knowledge increaseth sorrow. That's another version. I know wedzera ruzivo stereke anowedzera sorrow. Ndiri futi pamberi pacho inofunga imwe version ikuti for in much wisdom is much vexation and he who increases knowledge increases sorrow. Imwe yetu the greater my wisdom the greater my grief, to increase knowledge only increase sorrow. Yes, because knowledge, there's what I call the equal principle. I call this the equal principle. IKUW. Equal principle. So we've got information, that's I, K, knowledge, U, understanding, W, wisdom. So information, kuti mvura iyi inondipedza nyota, information. Okay. Right. Mwana paanozvarwa unenge ainazvo musystem yake science vanoiti deoxyribonucleic acid, DNA, yekuti musystem yake mune knowledge iyoyo yakangofanira zvatoita kumafoni unotenga foni ine ka knowledge, ine zvima videos zvirimo kana zvima sounds zvirimo zvagara zvirimo, mwana anozvarwa akadaro. That's information. Then there is knowledge. Knowledge now is to use the information to understand kuti you are now knowing, okay, chinhu kana information iri apo tikati apo panopondwa vanhu mukasazviziva information but you don't know. But pamozozviudzwa you now know. Then to understand now, you now have the details about what you have heard. That's you. Then wisdom is the right application of that knowledge. Right application. Wakuchishandisa knowledge yawakaudzwa iya practically to use it to change your life. That's wisdom now. Saka Bible apa riri kutaura riri kundo ataka knowledge too much without wisdom. Because wisdom is the right application of the knowledge. Because what pambi ine seek in knowledge kurekedza kuzokecha I wisdom. So you find it, a lot of people anonokecha. Akatobata pambi ku anenge ichozvituka because he knows but he does not have wisdom. So we are so proud. We are learned as a nation. But how much knowledge do we have? Are we using it for our personal transformation? Courage inopinda pa wisdom apa yepambi iyi. Ndiri kuzviziva kuti ndikaibata ndikarara nepambi ndinoita siki ndika kana ndiita chirwere zvepabonde asi manje andina courage yekuti no. Yeah, zvinokonzerwa nekuti ukasaloda shoko raMwari inside of you. Zvinhu zvaunoloda mauri ku economics vanoti cost benefit analysis. Cost benefit analysis ndekuti kana uchida kuita deal unotanga kutarira cost wotarira benefit. Right. Kana cost ikava lower than the benefit wakuita kana cost ikava higher than the benefit wakusiya. Saka munhu ari kundokecha anotari anja cost benefit analysis ndichabatwa nesiki ndichanakirwa.
ona kubatwa nesiki kwakadini kwakasimuka kupfuura nechiri kubatwa kunakirwa kwakapfuura kubatwa nesiki panguva iyoyo munhu anoda zvinhu zvegratification iri instant saka obva handokecha micro solutions. Yes, micro solutions. Munhu ari kungoti ndikanakirwa zvanhasi zvangu zvatoita. So you load the word of God inside of you. Ponoramba uchiverenga shoko raMwari, because zvaunoloda mauri ndo zvinoresponda. In the mind of a man kune nezi hippocampus zvawaloda ndo zvinobuda mauri. Saka ukaramba uchiloda shoko raMwari inside of your mind, zvawakaloda izvozvo ndo zvinobuda mauri, ndo zvaunoprinta paprinter. Yes, exactly. So the practical life is now the printer. Yoti vanhu ukaona paprinter pachibuda mashoko anotuka munhu, is because kusource kuri kubva ndo kwakatukwa munhu command yes. Print. Yes. Ndokubva zvazoprinta. So anything that you see happening is a manifestation of the mind of a man. So you just need to load the word of God inside of your spirit. So if my mind is evil, yes, I print evil from the abundance of the heart. So the mouth speaks. The mouth is speaking. Zvandinoburitsa it's a result of the abundance iri mandiri. So shoko raMwari say, I'm happy your program is a practical program. I respect this program so much. Thank you so much for bringing this program. It's not about preaching or having good eloquence and as a preacher. Knowledge of many verses. Knowledge of many verses, because even the devil knows the scriptures for his own purposes. When he went to Christ, akakota mapisara 91 verse number 11. Paakaenda kuna Kristu pana Matthew chapter 4 verse 6 anoti kwakanyorwa kuchinzi kurati anotoziva magwaro. So he can quote scriptures for his own purposes. Saka ability manje yekutora scripture inofana kubuda scripture kana ichibuda mauri inofana kubuda nemuchinhu chinonzi love. Let me give you an example. Kumusha kwatakakurira kune chinonzi chigayo. Waiti kana kwaenda kunogaisa unogona kunogaisa sadza white. Ozonoona kunonobuda kinya yataiti kinya sadza yellow. You waisa white but kwakubuda yellow. Zvaitika ndezvekuti kana mugaisi akasandochinja sefa akasandochinja akasaguma mukati mukaisa white nokuda kwezviri mukati pazvinonobuda manje zvobuda zvapendewa. It's the same thing with the scripture. Right. Scripture ikatorwa nemunhu ane godo inonobuda yatakura godo because yapinzwa munhu ane ma-impurities asi ruda kudhila nawo. Ukarohwa dama anobva atipa rimwe dama. Anoshandisa vhangeri raMwari kuti rimubenefite zvaada kuita kudzorera munhu. Yes. So scriptures can be misused. But emphasis here the kind of gospel that I believe God sent me to preach. Ndekubvisa vanhu pa religion. Religion inotaura kuenda kudenga. Religion haitauri a life that is lived from now. You go to heaven as a part of the package, not as the focus. Okay. The focus is the kingdom. Panotokopinda muna Mwari wakutorarama. That's why achikupa mweya wake. So you are no longer a human being. That's why Paul achita andisi ndinorarama. Ndi Jesu anorarama. You are no longer a human being, so you don't wait to be in heaven because you are living the heavenly life because kune chokudenga chakabva kudenga chiri kurarama mauri. Saka you now live uri panyika but unika upenyu kwakutorarama practically. Katiti tiri muchirongwa chinechi. Yes sir. Ndiri kuda kuti mundi batsire pakutsanangura nyaya iyi. Inyaya iri kunetsa vanhu zvikuru sei mazuva ano. Okay. Bhaibheri rinoti ndikupedzisira mazuva ekupedzisira machechi achawanda. Handitika ende zvichwa tiri kuaona ari kuwanda. Kwandiri hangu ndinenge chitoto aiwa zvakanaka nokuti matawa light akawanda nokuti hakuna anozoti handakunzwa hangu shoko. That's the advantage I see in that. But in that there is a lot of prosperity that is being talked about or preached about. Kuparidzwa kweprosperity kwanyanya zvokusvika palevel yekuti pane zvimwe zvine mubvunzo kubva kune vateereri vari kuona chirongwa chinechi kuti muridzi wechechi imi maprofets munoti imimi tenga bhengoro iri rakanamatirwa richakuchengeta asi imimi vacho maprofeti vachona muine magadzi anokuchengetai ini motichengetwa nebhengoro kumba kwenyu kune CCTV
mota yenyu munoloka munotone alarm system yepamba yakakomberedza fence asi inini anokuteerai gospel reprosperity muri kundititenga chi kuti Mwari akuitire zvakanaka futi. It's a bundle which is in that bengo rabva kune munhu waMwari. Mungatijekeserewo here kuti tiri kuita kana muri kuita zvinhu chaizvo here according to the requirements of the kingdom. Okay, thank you so much for that question, sir. I think I mentioned, if you revert back, you notice that although for anything that is done, whether kuma lawyer, kuna fake lawyers, whether kuma accountant, kuna fake accountants, any field, any fraternity you can get into can be corrupted by fake people. But that does not dismiss the true ones. So the problem that we might have is that we, in dealing with these that are fake, we may end up touching those that are genuine. Okay. So how do we then differentiate? Now, teacher ari pachikoro achidzidzisa agriculture anogona kudya mazai. Notanzisa agriculture anodzisa poultry, panotoitwa poultry, saka anoenda kundotora mazai kuchirugu chehuku, anonotora muriwo zvokuti haachatenga muriwo. Kusvika pekuti maticha anogona kusaona kukosha kweagriculture nekuda kwekudya kuri kuitwa naticha. Zvoti anopedza kuti ngaibhaniwe agriculture. Zvekuzoti ava ma-students havachabenefiti, havasina basa nazvo because focus yavo yaya kudhila naticha uyu. But kukosha kwa agriculture achakuona. So sometimes in the teaching of giving, we may sometimes fail to understand the importance of a believer understanding giving because we focus on the benefit the one who is preaching is getting from giving. Okay. Yeah. So zviriko zvakadaro kuti munhu anogona kutaura. Now let me get to what you said. Tenga bengo. Now the concept anointed objects, is it biblical? Do we have a biblical concept yekuti ma objects anointwa? Ndoda kuti try kuenda pabhuku okay, verse number John chapter number 9. Okay. John chapter number 9 verse number 6. Jesu akasangana nemurume akanga asingaoni. Zvikanzi ndiani akaita kuti murume asaona akatadza here kana kuti vabereki. Jesu ndo paano pfira anobva ati pana akatadza ndobva atora dhaka ndobva aripfira ndobva azodza murume uyu. Right. When he had said these things, he spat on the ground. This is verse number 6. And made clay with the saliva and anointed the eyes of the blind man with the clay. And he said to him, go wash in the pool of Siloam. So he went and washed and came back seeing. So we've got two things that happened here. We've got the saliva, we've got the mud, and we've got the water in the pool of Siloam. So we've got three anointed objects here. The saliva that came from the mouth of Christ, we've got the mud, and we've got the water. And when you look at all these things, ivuraka nongwana Jesu achizodza mumaziso ebofu, right or if right sikwasikwana vanhu every day, but when he took it, nobody saw saliva, nobody enda unogeza, akadzoka akuona. So the idea yema anointed objects iriko. Now the problem inogona kuitika nde abuse. Yekuti in wanting to raise funds for the ministry, sometimes because people are not well taught, in trying to raise funds, so the idea anointed object is real, but the putting a commercial value to it may be the thing that is questionable. It depends now with the understanding you munhu ari kuitirwa izvozvo kana aine faith nazvo kuti ndiri kudaro asinganzwe kumanikidzika nazvo, because Paul anoti uyo unopa ngaarege kupa achimanikidza achigunun'una. 2 Corinthians chapter number 9, you can start from verse number 6 to verse number 11. Ngaarege kupa achigunun'una. So that's the first thing. So the concept the anointed object iriko, but sometimes people abuse it.
vanhu vangada kuziva kuti anombonzi inzwi rashe matema ndiani akazvarirwa kupi inzwi rashe matema inzwi rashe matema panyanya kuita serious Alright, it's okay. Thank you so much. Inzwi rashe matema was born in Masvingo. I come from Masvingo. Which part of Masvingo? I come from Masvingo province. Kwandiri kwataka kugara kunzi kwaMshandike, but kwandakazvarirwa kunzi kuzunga kudhuze nekwangunduku. Kana muchienda ku South Africa mundopurana pangundu. Saka ndakakurira iko kusvika grade 4 ndobva ndazochinja ndobva kutama vatauya kuno anonzi ma resettlements vatauya kwaMshandike ndobva ndanodzidza iko kwaMshandike ndobva ndazodzidza kwaZifunzi ndokudzidza kusese ndadzidza paMasvingo pole apo before I came to Harare saka ndako Harare iko zvino izvi saka basically that's me. I am a musician. pamasvingo Polytech apo maidzidza chi? Ndaita accounting. Yes, I was doing accounting. Okay. Actually ndichiri kudzidza ndichiri kumhanya namabhuku but in the field business studies but with a special emphasis on the accounting field. Then I am a musician. Yes. I recorded my first album some years ago. My first song was Mira Panzimbo. It was a hit. Yakarira zvakanyanya yakagamchirwa inzi Mira Panzimbo anokurangarira. That was my first album. I also did Mkristu Echingwa yanga ine hit song yainzi unotoita zvechisimba Satan afaka kupa mukana. That was my second album. I have a new album. I was in the paper in the Herald 2 weeks ago. Ndichitaura pamusoro pealbum hiyoyo. New one. Right. But tamboriliza masingles. Ndinoridza gitari. I am a lead guitarist. I am a rhythm guitarist. I also play keyboards. Zvineche kungoita nezva kwamwari mwari ndinongori nezvimasikiriwo chingodaro makanga mukakurira mumhuri yainamata makazotendeuka riini imimi? Okay, ndakakurira mumhuri yainamata ndakakurira muFM. Yeah, my parents vanga vari kuFM, although baba vangu azofa muZion. Baba vavo sekuru baba wababa wanga ari mupriesta weZion. Saka mudhara akuenda, he had to assume the zvakwavo kokoko. So he was a powerful preacher. So kuti zvandinoita izvi, I just wish we had recorded the man. Okay. He was a powerful preacher of the word. Mudhara was used mightily in deliverance. So I grew up in FM. Ndokubva tiri muFM imomo. Misikanzi waitaitira tiri muFM imomo. Takambotesta wawa tiri muFM imomo. Bible richiti rega zvikurirane. Bible richiti rega zvikurirane. Kusvikira Mwari vazondidedza. I remember the day God called me. That was 93. Nanchirika diki zvangu. How? I had a voice. Rakandidedza inzwi rashe. When that voice came, I felt that this voice was coming from up. But the voice when it came really voice ra baba vangu, my biological father. So ndakadera zvezokuti baba ndakadera zvezokuti vanhu ndakarara navo vakatengwa nemutso kuti muka. And when I woke up, I can't explain the anointing. It was just too much. There was power, everything about me. I could feel there is power. And munozati une uchiona the vision yaitika bari biological father, but you can tell that it's not him. God has just used him. That was my connection. And from that moment, ndo pakatanga kuchinja life yangu ichi align towards kuzikwesena, because kana uchikura uri muvabereki my visions andakazoona it's too many things. God showed me a lot of things. God showed me the whole world. Mwari vakandiratidza kuti you are going to preach. At one time I was taken to Botswana in the vision, and I was standing on a tall mountain, and I saw many places and places beyond the seas. And God was saying to me, you are going to preach uko, you are going to preach uko, you are going to preach. It's a lot of things. And I want to tell my visions ezvandakazoona Mwari vachita zvakawanda. But basically I think this event was a watershed event, and ndataura when I shouted responding to my father. It became a turning point. And then pane ministry manje yakunzi Far Reaching Vision Ministries. Yes, sir. Yakatanga rini? Far Reaching Vision Ministries Mwari vandidedza ndingati ndine 13 and a half to 14 years Parism Street. Saka at the time yadai Parism Street
you would find kuti we're referring people kuti endai kuchechi kwakati, endai kuchechi kwakati, endai kuchechi kwakati. But you'd find kuti munhu anongodzoka achiti munhu wamwari ndaenda ikoko but handisi kuitirwa zvakanaka kwamanditi ndiende. Ione una vanhu vauri kurespecta kuti akaenda uku achanoitirwa zvakanaka, but that person comes back to you handisi kuitirwa zvakanaka. So it happened for a long time. And kuti vanhu vatakaparidza there are actually thousands, and my testimony acho there are thousands, and that's when God then inspired me to launch a ministry called Prophetic Ministries, so that we have a home yokuti munhu aparidzira ku street aungomurelease wongoenda uri kuchimutora manje zvachataura zvetu wamupa izwi ra evangelist, because an evangelist akafanana ne gas tank. Gas tank unoti muchifutidza moto ya unobuda gasi riya rinobuda ropfutira kunze rikangopinda mukati chinoputika. So it's the same thing. An evangelist is powerful outside church. Some evangelists asina grace they teaching akazopinda muchechi manje anodzinga futi vanhu muchechi momo because anenge ngoshauta zvari kuita ku street. So you then now need the grace now kuti to be versatile from being an evangelist to being a teacher, kuti munhu yayo wawa dzidzisa ku street ngachiva nepanhu paari kuuya, you baptize those people, you give them the principles of the kingdom of God and you make them grow. Muna mwari iri kupi church tiri kuruwa, but we are moving into the CBD now because of the program that I'm having ku Capital and the other programs like this one, which I'm quite grateful for your invitation. We have decided to come back in town because we initially were in town. But Marenda was at Choka. But so we are coming back. So what is Zimbabwean? Tankosaroti, tema payments, tidzoke town, muri central. Mekute munari kuborojo because we've got people coming as far as Kwazimba, as far as Kudema, as far as Kwabora. So we want to be central. Topinda mtown mekuti munhu wese arikubva kubudira arikubva kuborodha arikubva kupi, they will just meet in town. Mambotaura nyaya yemarentals ye zvinezvi mukambotaura nyaya yekuti kunoda kuita fundraising kuti shoko raMwari rinoda kupekejwa and pane zvinoti pane zvikwanisiro zvinenge zvichidiwa. Ministry iri kufamba, pane here zvikwanisiro zvingati vanhu vari kuteerera iye zvinezvi vanogona kuti ini ndafarira munhu waMwari ndoda kumubatsira nezvakati nezvakati. Are you open to such kind of donations? We are very open. Thank you so much for bringing that up. Say, chokwadi chiripo ndechekuti zvamatonzwa ndichitaura panapa zvinofanira kuti zvinzwikwe all over the world, and many other things. We have so much that God has packaged us with for many years. There is a lot. Paripo pampoti even uchishumira unotonzwa kutoti information itakunge iri kukwiddzana kuti iuye. You have so much to release, but you need the facilities dzinokubatsira kuti unzwike. And that is quite deficient. That is quite lacking. Toda cameras, tinoda ma stage, toda ma PA system, ekuti vangeri reparizwe, ma decorations, the packaging of the word of God, anything that you believe can be helpful to the kingdom agenda. If the Lord is pushing you, kindly come on board. How can they get in touch with you as we close this program? Okay, I can give them my contacts. Plus 263 775 141 704. Let me repeat again. Plus 263 775 141,704. In Zimbabwean terms, it's 0775 141,704. Aiwa, dziri kuonekwa pa screen apa. Pa social media platforms amuri ndapi? Ndiri pa YouTube, Prophet Matema, ndiri pa zvakare pa Facebook, Prophet Inz Matema, Prophet Inz Matema. I'm very, very visible and very active on my my Facebook platform and on my YouTube platform. I want to thank you so much for taking your time out of your busy schedule to come and have this conversation with us on this program, Practical Religious Conversations. Thank you so much for inviting me, sir. I'm quite thankful. I'm quite grateful for that. You are being used by God. It's not just that you called me. It's a ministry on its own. You giving me this platform. It's you preaching behind me. You have a lot of things to say. And you are a very eloquent speaker, and in your delivery of speech, we hope to have you
again and again and again. Thank you. Thank you so much. Thank you, sir. There you are, viewers. My name is Silvester. I've been speaking to Prophet Inz Matema. He's on social media platforms. If you just Google that name, you get to reach him through those numbers or those social media platforms. And the program is called Practical Religious Conversations. We promise to bring you this program every week here on Sly Media TV, on Facebook and on YouTube and other platforms. If you feel you've got something to say and you've got a ministry that you're running, feel free to get in touch with me on the numbers that have been appearing on your screens. But all I can say today, may your prayers be answered starting from this program. May you start to live a new life as a Christian. Amen. From the benefits that you have got in today's program. We wish you the best and a change of life from inside. May God bless you. Thank you. Amen. Sly Media TV, building bridges.